Panguva ino VP Costa Chiwenga aiwa ndo vari kurira, ndo the man of the match. Vari kuonekwa kunzi macitizens panguva inoi aiwa vari kuuya vachifarira VP Costa Chiwenga nokuda kwokuti vari kuenda against zvigananda pamwe chete nevanhu vari self serving. Sina pina mashoko aiwa in speech mashoko ataurwa panapa naVP Costa Chiwenga yesterday vanga vari kuMidlands province achiti aiwa hondo aina kurwiwa kuti isevhe village yemumwe munhu. Ndo wasubscribe like on the bell icon. Team on the news ops udanyora chiti Vice President Costa Chiwenga has reminded Zimbabweans the liberation struggle was not fought by everyone to liberate one's village or one's province, but the whole country. Chiwenga's poignant remarks made at Mutapa Hall in Mutapa Sebabugwero, where ZANU held its inaugural congress in 1964, came as President Emmerson Mnangagwa and his ruling ZANU-PF cabal is rapidly villagizing government by systematically appointing into powerful and influential positions, offering access to opportunities and public resources. His clansmen and cronies from the Midlands and Masvingo province in what is now derogatively described by political observers and critics as karangarization of the state. Ndo mashoko muda panapa ataurwa naVP Costa Chiwenga atiri kuona kuti aiwa ndo mashoko akutendera pasocial media aiwa anobuda ataurwa naVP achiti aiwa we did not fight to liberate one's village isu kana province yemumwe munhu but everyone must benefit. Ndokuti panguva ino tiri kuona kuti aiwa only those people vari kumusoro ma-allies and who are surrounding the president ndo vanhu vari kuonekwa kunzi ndo vari kuva enriched, ndo vari kuwana upfumi, ndo vari kuwana land, ndo vari kuwana mavehicles, ndo vari kuwana mari. Macho vari kuya panapa zvichanabwa naVP Costa Chiwenga vari kuona kuti is rallying for 2028 and people are supporting him kuti aiwa 2028 general ngawapinde. Tiri kuona the ruling party ZANU-PF iri kusapota general. Tudze mafunguro enyu muri kudiva mushure pechitiko ichi. Pana comment section medu, so subscribe or like, so on the bell icon.